pane chiitiko chaonekwa chikakonkludiwa kunzi aiwa the government of Zimbabwe haina fairness, the ruling party haina fairness. Vanhu vese makaona kuti youth league yakahoda this meeting aiwa paZanu PF headquarters muzara nezuro. Sana mina mashuka bletogwa pana munoti subscribe like utina on the bell icon. Pana patona kuti mayor anopinda onyora achiti, dear police Zimbabwe, were you notified of this Zanu PF meeting? Did you sanction it? Why have all other public gatherings, including sporting activities and entertainment events, been prohibited from meeting, yet Zanu PF is allowed to meet without interference? Is freedom of assembly constitutional right or a Zanu PF right? With a new leader, icho apindira maere munoti kudini mashoko awa apa vachombotikana kuti mbokomenda zvakambowandisisa chingotudze mashoko enyu even one word nokuti noti kudii pamusoro pemashoko unyazonzwa ari panapotora munhu ari educated munhu akadzidza tisikatauri hedu context yenyaya yaunza on the table but inzwai matauro anoita fadzai maere anyasi kutaura anyasiziva kuti mashoko autaura ari abided nemutemo anoziva kuti apa zvavari kuita vanhu veZanu PF vachimisa magatherings vachiti aiwa hapasi magatherings anodikanwa mukangobatiwa vakomana vari kuya chikutoreba muna Zanu PF inenge ichiita zvayo. Tudze mafungiro inpina comment section medu, kamusana subscribe like, turn on the bell icon.